zveukuru kumatenga kumatenga kunotaurwa zveumambo hwamwa kumatenga kumatenga kunotaurwa zveukuru hwamwa. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, kunzwa Ishe. Amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, kunzwa Ishe. Kumatenga kunotaurwa zveumambo hwaMwari kumatenga kunotaurwa zveukuru hwaMwari kumatenga kunotaurwa zveruoko rwaMwari. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, kunzwa Ishe. Hi guys, pachipamwe guys, pachipamwe. Time dzichiri confused. Pachipamwe guys, tiri kupfuurira mberi guys, nekuramba tichingotsvaga ukuru hwaMwari, nekuramba tichingotsvaga chiso chaMwari guys. Hanzi tsvagai chiso changu ndichawanika. That statement alone rinotaura kuti kana uchinzi tsvagai uso hwangu ndichawanikwa, zvichireva kuti ndichawanikwa. There is going to be a time whereby we are going to seek the face of God and tinenge tisingasaiwani. Tsvagai chiso changu ndichawanika. Pachasvika nguva yekuti tinenge takutsvaga chiso ichi tisingasachiwani, takuti ko inga chaimbovepo, chaimbori chemahara, taimbochitsvaga chinenge chisingasawaniki. Saka ndiyo nguva yekuti panguva ino timbotsvaga chiso chaMwari. BMK, how are you? Timbotsvaga chiso chaMwari nekuti pane zvakawanda zvinoitika, a lot of things that happens. So vamwe vakaudzwa njere hondo nemurwere wepfungwa vakati anopenga, because that is us, it's in our DNA as human beings to judge, kutarisa kuti zviri kubva kunani, ane chii ari kundiudza izvi, anoqualify here, anokwana here mubhuraketi rangu kuti angataura izvi. But munoziva kuti chii? Tsvagai chiso changu chisawanika, nekuti kune nguva yekuti chiso ichi chichazenge takuchitsvaga. Zvaipa tasvika panguva yekuti takamanikana, tasvika pakutsvaga kuti takuchida manje chiso chiya hachinenge chisingasawaniki. So ngatishandisei mukana uno. Let's utilize this time, let's take advantage of this time kuti titsvage this face of God, titsvage this golden face of God ichawanika. Tichipfuurira mberi mukunamata, nhasi toda kunamatira vavengi vedu. We are going to pray for our enemies, our enemies that hate us. Tisina kukanganisira. There are people every day okuti when they wake up they find reason or a reason to hate somebody, or they don't have a reason at all to hate vamwe vanhu. Unongovengwa so usina chawakakanganisira munhu, unongovengwa so usina chawakamuitira. Anongokutaura kuti ninga anondibhowa, anondisvota, anondimara,
haakuzivi, haumuzivi, hamusati mambosangana. Mungave mufamily chaimo chaimo, umwe anenge achinotaura kuti inini munoziva ningi kazini yangu yayanga ndakatongomaka so ndotongomuvenga so ndotongomuvenga. Variko zviri kuitika zvinhu zvakadaro. Kungovengeka so usina chawakamukanganisira munhu. Kungove munhu akangoshoreka so usina chawakanganisira munhu. Kungove munhu anongotukiwa so usina chawakanganisira munhu. Vavengi vedu variko vanoshandiswa, haisi mhosva yavo. Pane chinovapusha, pane chinovashandisa kuti vadaro. Paripo chekuti ukamutora ukamubvunza kuti naiwe kunondivengera ndakakanganisira chiye, haana chekutaura, haana reason. He or she doesn't have anything to say kuti ndakakuvengera chakati, but anongovenga. Zviri matiri, it's in our DNA blood. Kungovenga pasina chatakakanganisigwa. Kungonzwa kuti ningi ndomuvenga pasina chakandikanganisira. Kungonzwa kuti handimudi ndomuvenga. It's okay not to like somebody, guys. It's okay to dislike somebody, but to hate, it's a very strong word. It's a very strong word. Nasi tudambo tichidarika nekupfuura mberi nekunamata, timbonamatira vanhu vakadai, vavengi vedavo. Vavenga varimo matinorarama, matinofamba zuva nezuva. Vavenga varimo kumabasa matinoshanda. Aripo murungu kuti uchingopfuura so usina chaunganganisira kuti chautanga kuita sei, because kambani haisi yake. Dei zvanga kambani yanga iri mumaoko make, ingade akatokudzinga basa kudhara, because he just can't stand you. Hapana chawakamukanganisira. Kudzimba kwatinogara, some are married to their enemies. Kuroorwa nemurume anokuvenga. Kuroora mukadzi anokuvenga. Ukuti chero anototi uchipa teme kuti unomvura ndochipinda mumba kudai so. She frowns her face, kuti he frowns his face. Usina chawakanganisa. Kungokuvenga so, kugara nemuvengi wako. Zviriko zviri kuitika, guys. Zvitoriko zvokutodaro. Kuchechi chako chako unongo uchipinda kudai mukati memba yaMwari munonzi munoprichwa rudo. Uchingopinda kudai so, mumwe anosviti mukristu ngashara kuti mai ndakandovavenga. Kuti wanga chabuda muchechi kuti wosari, kuti mukrosani ye ukapindirei ndibude inini. Tikurarama navo every day. Pese patinofamba mumafamily chaimo chaimo, varipo hama dzedu dzinototaura kuti kwari kuendepi kwadedzwa nani kumamudandirei, musamudani. Haudedzwe kumafamily gatherings nasi iwewe because wakavengwa. Hauudzwe maplans zvimwe zvinoudzwa vamwe because iwe wakangovengeka so unongovengwa so. Hauudzwe achievement dziri kuitwa nevamwe mufamily nekuti wakangovengwa so. Ungori munhu akangovengeka so. Hauna chaunopiwa feedback mufamily kana kumbobvunzwawo advice mufamily kuti saka papi toita sei because wakangovengwa so. Ungori muvengi wakangovengeka so. Ungori munhu akavengeka. It's okay my sister, my brother. It's okay kuvengwa nemunhu akusi kuvengwa naMwari. Nokuti munhu uyu haana denga kana gena rangakuisa. Anogona kuvenga agovenga godini, but it will not change you, and it will not stop the blessing of God. It will not stop the flowing of the anointing of the Lord upon your head. Hazvitadzisi Mwari kuti wakuropafadza, hazvitadzisi Mwari kuti wakuise paunoda kukuisa because kune mhuri iri kukuvenga kana kuti kune a group of people that is hating on you. Mwari vanongoramba chingori, Mwari vanongoramba chingokuitira zvakanaka. Kana vakangotaura kuti ndikuda kungokuisa apa, vanongokuisa paunoda kukuisa ipapo. No matter kune vanhu vari kuchema vachiti tinomuvenga, hatidi kumuona, hatimudi kumafamily gatherings. Family gatherings mausingadiwi imomo. Hazvistopi Mwari kuti iwe vakusimudze kudarika kwevari kutadza kudedza kumafamily gatherings nokuti ndiMwari, havasi vanhu. Kune vamwe vedu pakati pedu vokuti akasvika anofila somehow so, akasvika panzvimbo anofila somehow kuti kondaita sei, hasununguki even mumhuri mekwavo. Manofa wanga achisununguka achiinteracta nevamwe. She can't or he can't because anoziva kuti niropa rangu, ndio anoti ropa rangu ndere huku. Huku inongochekwa nemunhu wese wese, inongourayirwa chero payaurayirwa, ndio ropa randinaro iroro. Tiri kuvakadaro. Nhasi toda kumbodzinga mweya iwoyo. It's a spirit that operates. It's a spirit that dwells amongst us. It's a spirit that follows us sometimes. It's a spirit that attacks us most of the times. Inoita kuti ungovengwa so, ungovengeka so, usina chakukanganisa. Toda mboti nasi we want to try and toda kumbodzinga mweya usho wekuvengwa. Mweya wokuvengeka, mweya ma-enemies edu anotivenga. Variko vamwe munoziva nemazita. Kunyaso muziva kuti ningi uyu akandivenga. But ukamubvunza kuti wakavengerwa chii, reason cheshe kuti inobatike kuti wakavengerwa chii, haibudi. Hapana reason. Kungonzwa kungoshotiwa newe so, kungonzwa kungovengwa. Toda kumbona matira vavengi vedu nasi. Bhaibheri soko raMwari rinoti pray for your enemies. Namatira vavengi venyu muvawishire zvakanaka. Do not wish bad upon them because you cannot bring bad on them.
wish goodness on them, give them a long rope to hang themselves. Vape kind, kill them with joy, kill them with kindness. Vachifunga vari kuisira pasi vari kutaura nezvako vari kukuvenga. Show them love and compassion. Vachifunga kuti munoziva kuti social media apa, guys, you know it. Tine vakativenga zvokutodaro. But torai vanhu vamumbovaisa pakona pombovabvunza kuti do you know this person? Anokuzana ndimuzivi ndakamona social media. Zvaunomuvenga ndakanzwa zvakati. Akanzwa hakuzivi. Anokuvengera zvinhu zvaasingazivi zvaakanzwa. Maybe atoriwo munhu akatotaura izvo anotoriwo nefight yaanotori naye munhu iyeye akahotspota ipapo ari kutokuvengera izvozvo. Vadikani, hatichina nguva yekuti tiswere tichitukana kana kupindurana navo. Unongoona kuti Mwari ava vanhu ava itirai zvakanaka, muvengi uyu anotondivenga. Regai zvangu ndibloke for my own sanity and my own peace. Regai anovenga ari kwaari. Asi chandokuudzai vadikani, nemiwo pakati pedu right now. Varipowo vanoti ndakavenga munhu, ndakavenga ningi. Varipowo pakati pedu ipapa vanhu 100 vari pano vari kuti inini ningiwo ndinomuvenga. Rega ndikutaurire mudikani, munhu wawakavenga Mwari haasi kuzostopa blessing nokuti iwe wakamuvenga. Haasi kuzostopa kumuitira zvakanaka, kumuropafadza nokuti iwe wakamuvenga. Mwari haasi kuzostopa kuramba chiendera mberi, kuramba chimuwedzera makore kurarama nokuti iwe wakamuvenga. Free yourself from hatred. Zvisunungure kubva muruvengo rwakugara, ruvengo rwakusunga. Vamwe takavenga hama dzedu zvokuti hatidi kana kudziona. Takavenga family yedu yokuti hatidi kana kuiona. Free yourself, because ruvengo runodestroy iwewe. Ruvengo runodya iwe wakarutakura. Runoparadza iwe uri kufamba narwo uchiti ndingi ndino hatidi kana kumuona ndinomuvenga, ruri kudestroy iwewe. Ningi wari kuona wari kuvenga might not even see kuti wakamuvenga. Might not even see you nokuti akatokublock. But iwewe uri kufamba uchiti ndakamuvenga, wakatakura that hatred, wakatakura that ruvengo. It's going to destroy you. It will destroy you if you are not careful. Let's be careful what we walk around takatakura mukati memwoyo yedu. Mwoyo yedu igold, guys. Mwoyo yedu igold, mwoyo yedu inorema. Mwoyo wemunhu kuti unzi munhu mwoyo. Imagine chinhu chinovaka munhu chinzi chofamba chakatakura ziruvengo. Kuti unoita munhu akaita sei? Chinhu chinoita kuti umire uwe kuti unzi munhu iwewe, kana usina mwoyo haunzi munhu iwewe. Kana usina blood that pumps from the heart hausi munhu iwewe. Chonzi chinofamba chakatakura ziruvengo chemunhu, kuvenga munhu usingasiyi panyika. Kumuka makuseni kuti ndinomuvenga, kushama muromo kutaura kuti ningi ndinomuvenga. That's deep. Guys, that's deep. Zvinodya iwe wakazvitakura. Iwe uri kutafamba uchira wedho kuti ndakavenga munhu, zvinoparadza iwewe. Hazviparadzwa wakavenga. Ende Mwari vachaisa tebhu pamberi pemuvengi waunoti ndinomuvenga iyeye. Vanoisa tebhu so inenge ine marbles, inenge ine gold, inenge ine diamond, inenge yakashongeka. Vonyatsotisa tebhu, vonyatsotisa munhu wari kuti wakavenga ipapo, voti garapa, voti idya ipapo. Achidya wakamutarisa kudai, iwe patebhuli yausina mbovhera wakagara paupenyu hwako. Tebhuli yausina mbovhera wakarota kuti one day uchagara pairi, uchatanga kuona munhu wari kuti ndakavenga akagara ipapo, achidya ari patafura ipapo. Ndo paya panosonzi neBhaibheri ka ndinoisa Mwari vanoisa tafura pamberi pevavengi vangu. Nokuti unongovengwa. Natoda kuti timbonamata guys. Tinamatira vavengi vedu ava. Vapararira, if you can see guys kuti hate has overtaken. Hate has overpowered the love that we had. Chinhu chinonzi rudo hatichachisivi. Tazara neruvengo. To tell somebody kuti I love you, ndezvepamuromo chete, it's not coming from the heart. Because we are two-faced. Tine vanhu vakazara ruvengo mukati medu. Ngatimbonamatai nhasi, toda kunamatira vavengi vedu. Tinamatire vese vakatitadzira, nevatakatadzira, nevatinotitadzira zuva nezuva, nevachativenga mangwana, nevachativenga nhasi, nevachativenga zvichienda. Titi Mwari haisi mhosva yavo, vaitire zvakanaka. Ava vanhu ava vanochaanoziva is the spirit that is operating in them ndoiri kuvatuma zvinhu izvi. So mudikani dangoti uri kwauri ikoko, ungowana nguva yekuti iwewo udedze kuna Mwari wako. Chema uri pana Mwari wako mwedzi unoyu uti Mwari, vavengi vari kudominata, vari kusimuka mwedzi uno waAugust vese, ndiri kuda kuvafreeza, ndiri kuda kuvanullifya, ndiri kuda kuvaparadza nezita raJesu. Ndoda kuti vawanirwe nyasha vari kwavariwo, vaonewo ukuru hwenyu, vaone kunaka kwenyu. Maybe if they can experience the love that comes from you Mwari, andimona vanogona kusiya zvokuti ndinovenga. Isu guys tinoziva rudo rwaMwari. Hatina nguva yekuti ndovenga munhu.
because we know the love of God. We have experienced it, we know it, we have felt it, we know how it is to be loved by God. So kungoitirwa favor, kungowana Mwari achingozarura nzira mukati megungwa tsvuku. So zvakaoma zvakadaro usingazivi kundotangira papi. So Mwari vanongouya so vongozarura nzira dzavo wongofamba wongoenda. So you have tested the love of God, guys. Vamwe venyu ngade makafa maaccident chaiwo but wakabuda. Vamwe vachinzi vari kufa, vamwe venyu vakapfuura panzi uchingopfuura pepe pakasara pakaurawa vanhu. Ndo runonzo kuexperienza rudo rwaMwari iroro. Vamwe venyu makapinda bhodha nemusango mainzi muri kuurawa nemagumaguma but wakapinda. Ndo runonzo rudo rwaMwari iroro. You can stand there and witness and testify kuti ni rudo rwaMwari ndinoruziva. So asingaruzive kana kuti asingakwanisi kudifferentiate rudo rwaMwari nerudo njiro raanongoona, it's a problem, guys. Let's pray for these people that hates. If you are capable of hating somebody, my sister, repent today, tendeuka. Kana uri munhu anogona kuvenga munhu, tendeuka muzora nhasi. Nokuti hate comes from the devil. Hate does not come from God. Ruvengo ndo raSatani. Kuna Mwari, God tells us love. God tells us to love one another. God tells us to pray for one another. God tells us to carry each other's burden. There's never a verse in the Bible that teaches us to hate somebody. There's never a verse in the Bible that ngandimudi asada sangana naro maybe people but nandisive anditika. So ngatinamatei, guys, tinamatire zvimwe zvamuchanamata ndimi munozvisiva, but I'm just going to lead the prayers. And right now, guys, variko kana if you feel kuti you also want to be part and parcel of this prayer, kuti unoda kuleadawo prayer like zvandaita papa, it's not something that is big. Antika, you can just contact me. It's nice also to hear other people talking as well, so that we get to learn from other people. Because we don't know everything. We don't know everything. I want you to speak through me. I want it to be you using me. Whatever that I'm going to do, can it be you? Baba mustara Jesu, mustara mwana komana. Baba tine pamberi poso wenyu nyamwene mangwana nanasi. Muri Mwari vane chekuita noupenyu hwedu, muri Mwari vane hanya. Mwari hazvina kungotanga necoincidence Mwari. Baba tiri pano for a reason, Jehovah. Baba, our lives, Jehovah, are not by coincidence Mwari. Baba Jehovah, hatina kudzidza, hatina mari, tingori vana venyu, tingori vanhu vanongokuzivai, vanongokutsvagawo chiso chenyu Mwari. Tingori vanhu vari kungotsvagawo umambo hwenyu zvakare Jehovah. Hatina chatinacho Mwari wangu. Asi zvinenge zvakadaro hamutarisi Jehovah utakatakura chi, munotida takadaro, munoti come as you are, come as weary as you are, and I'll give you rest. Baba taya pamberi poso wenyu mangwana nasi Baba. Vazhinji vedu Baba tiri kutsvaga peace Mwari, tiri kutsvaga runyararo Jehovah. Vazhinji vedu Mwari tiri kutsvaga runyararo mangwana nasi Baba. Mukati memwoyo yedu, mukati mekurarama kwedu hamuna peace Mwari. Kune zvakawanda zvakaitika mukati meupenyu hwedu Mwari. Kune zvakawanda zvakaitika tichikura Jehovah, zvatisina kukanganwa Mwari, zviri kuti disturb even today Mwari. That's why we find it so easy to hate other people, my God. Mwari wangu tiri vadiki zvakare tichikura Baba, pane maissues akaitika Baba asina kukwanisa kuti adhiliwe nawo Mwari, kana kuti akavharwa nemafamilies kwatinoberekwa kakasiyana-siyana Mwari. Baba, that's why we find it easy Jehovah to hate other people, my God. Mwari wangu naingokumbira kwamuri madekwana mangwana nanhasi Mwari, kuti Jehovah Baba, chinhu chinonzi ruvengo mukati medu Mwari, hamuna pamakataura nezveruvengo, hamuna pamakapreach about tivengane Mwari. You always speak about love Baba, muno encourage kudanana pakati pedu tenze. Naingokumbira zvakare mangwana nanhasi Mwari, kuti taridzai rudo pakati pedu Mwari. Baba, taridzai rudo pakati pedu Jehovah. Taikumbira rudo zvakare runobva kwamuri Mwari. Baba, we are preaching, we are speaking about love Jehovah, my God. Father, we are praying for the spirit of love within us, my Lord. Wherever that we go, whatever that we say, Father, let our words behave love, my God. Let it be love, Jehovah, in everything that we do, my God. Everything that we touch, Jehovah, let it be from you. Let it have love, my God. Nesitara Jesu Mwari vakatendeka mangwana nanhasi Baba, tinonamata kunyangwe neavo vavengi vedu Mwari vanosimuka Baba, vanogona kushama muromo kutaura kuti ndingi ndinomuvenga, vangave mumhuri zvakare Jehovah, mungave mumabasa matinoshanda, mungave mumafamilies chaimo chaivo Baba, kungave kwese kwatinotambira chaiko Mwari, variko Baba vanonzwa kuvenga zvakare Jehovah, munhu wavasingazivi Baba, munhu asina
watadzira. Mwari ndaingonamata kwamuri mangwanani asi Jehovah with a heavy heart baba, kuti Mwari wangu nemapindira troubled souls aya Mwari. These are troubled souls that are looking for you baba. Troubled souls Jehovah arikutsvaga umambo hwenyu Mwari. Troubled souls arikutodawo kudiwa Mwari, varikutodawo kuchemerawo kudiwa Mwari. It's a crying for help Jehovah. Mwari ndaingonamata Mwari nemavarangarira whatever is hating them Jehovah, nemavaporesa whatever zviri kuvashungudza kati mupenyu hwavo Mwari nemangovaitira nyasha, nemangovagonera Mwari, because indeed Jehovah to us it's not normal Mwari, it's not normal just to go around hating people Jehovah. Baba ndaingonamata mangwanani asi she wangu chiti Mwari wangu pindirai Mwari neavo vatinovenga mukati memwoyo yedu Mwari. Ndaikumbira baba mubvise zvakare Jehovah modzi eruvengo pakati pedu Mwari. Bvisa isidhi eruvengo rakadzvarwa nenyonga naSatani baba pakati pedu Mwari. Akaisa sidhi reruvengo Mwari kuti pane chimwe even chisina nebasa rese baba tinongwa tichingovenganirana zvinhu zvidiki diki Jehovah. Ndaikumbira Mwari wangu muparadze mwedzi yeruvengo iyi baba, dzurai nemidzi baba ruvengo rwakasiyana mukati medu Mwari, mukati memamarriages chaimo baba, mukati zvakare Jehovah memhuri baba, muzere Jehovah ruvengo Mwari. Ndaingotaura rudo Ishe wamasimba ose Mwari munogona. Ndaingotaura kukundiswa madekwana mangwanani asi Mwari. Ndaingotaura kukundiswa Ishe wangu wamasimba Mwari munogona baba. Regai tikupenyesha, regai tikunamatei mangwanani asi, regai tikudzosera imbiri nokuti makaifanira baba. Vazhinji vari kusangana nezvakawanda baba, they are going through a lot in their lives baba, things that they cannot share with other people Jehovah, things that they feel Jehovah they can keep to themselves my Lord. Baba ndaingonamata mangwanani asi baba kuti Mwari wangu vapewo simba Mwari, vapewo ushingi Mwari. Rapai mwoyo yoyo yakapwanyika baba, rapai mwoyo iri kufamba yakatakura kureba, rapai mwoyo iri kurwadziwa Mwari baba, muvaporesewo baba. Tovai mwoyo yoyo zvakare Jehovah, vaitirewo zvakanaka Ishe wamasimba. Sandurai situations dzavo Mwari, shandurai chimiro chavo panguva ino Mwari, sandurai chimiro chavo Ishe wamasimba Mwari makatendeka, sandurai chimiro chavo Mwari. Vaone peace baba, vaone mind erudo Mwari, vaone mukufurwa nemhepo zvakare Ishe wamasimba, nekuziva kuti Mwari muri pakati pazvo baba. Ndinonamata nekutenda nokuti muri Mwari vane chirudo baba, muri Mwari vanogona. Honai mamarriages ari kuparara zvakare Jehovah, zvinhu zvidiki diki zviri kuparadza mamarriages Mwari. Hamusisina respect mukati memamarriages Jehovah, hamusisina chinonzi murume kana mukadzi mukati memamarriages baba. Vanhu vainzana mukati memarriages, mazara chihure Mwari, mazara kuchitana mazara kunyeperana chete baba. Baba ndaingonamatira mumwe nemumwe nemarriage yake Mwari, kuti Mwari wangu nemangopindira mazviri baba. Iyemi ndimi munosanganisa vaviri, iyemi Mwari ndimi munotaura kuti you hate divorce baba. Pindirai mukati memarriages evanhu varimo vakawanda, madzimai ari kuchema mwedzi uno zvakare, dzimba dzashekwa Mwari wangu, mwedzi uno dzimba dzazununguka Ishe wamasimba. Ndaingonamata mangwanani asi baba kuti Jehovah wangu mirai panzvimbo, misai zvakare vanhu venyu panzvimbo Mwari, vazive utiziro baba, ndimi utiziro hwenyu Jehovah. Iyemi makati tichasvinudza meso edu kumakomo ndokuchabva rubatsiro rwedu baba. Tinoda kuti mumwe nemumwe asimudze meso ake Mwari kumakomo Jehovah, ikoko kuchava kunobva rubatsiro rwake Mwari baba. Vaitira zvakanaka mukati medzimba dzavo Mwari, apo every gap rakapinda naSatani, every loophole that the devil Jehovah is entered in my God, Father we close that loophole in the name of Jesus Almighty God. Father we close that gap Jehovah in the mighty name of Jesus my God. Father we are speaking love Jehovah, we are talking love Jehovah baba. Tikutaura kukundiswa zvakare Jehovah, we are destroying Jehovah the devil Jehovah that is operating within the marriages my Lord, in the mighty name of Jesus. Shiva masiva Mwari makatendeka baba, ndinonamata Ishe wangu Mwari makatendeka, Mwari venyasha. As we are approaching Jehovah elections right now baba, pane zvakawanda Mwari wangu zvichaitika baba. Taingokumbira protection yevana venyu Mwari, protectai vana venyu vachasimuka vese vachienda kunovhota baba. We speak peace Jehovah, we speak peace. Bvisai modzi yeruvengo yatataura iya Mwari. Already we have seen people starting to kill each other Mwari. Ndaingokumbira Mwari wangu nemangopindira baba, nemangopindira Mwari, yave peaceful election baba, pave nema peaceful elections Jehovah. Iyemi Mwari ndimunotaura kuti mutungamiriri aripo ndindire mugadza baba. Taingokumbira Mwari wangu kuti baba mupindire, ivai mukati mazvo Jehovah wangu wehondo, ivai mukati mazvo mukati Jehovah wangu wehondo Mwari. Yasvika nguva yekuti muyambutse vana venyu baba kubva kuIjipita kupinda mukati yeKenani. Vana veZimbabwe vatambura nguva yareba Mwari, tichingove mukati menyika yeIjipita baba, tisingazivi kuti tiri kuenda kupi, tiri kubva kupi. Makore awandisa Mwari wangu baba. Chandinoziva vana veIsraeri vakarova 40 years baba, vachingotenderera murenje Mwari, vachingotenderera makomo akasiyana
siyana Mwari vachitedza kupinda munyika yeKenani Baba zvaigona kuvatorera zuva rimwe chete kuti vapinde muKenani asi Mwari makavapoterera Mwari makavapoteredza Jehovah nepanorwadza Baba. I just believe Baba we have gone through that my God, we are going through that Jehovah, but taikumbira Ishe wamasimba chitirangarira vana venyu Mwari, chirangarirai vana venyu, honai vazara kwese kwese Baba, tazara kwese kwese Ishe wangu wamasimba Mwari nokuda kwesituation Jehovah. Mwari wangu ndangokumbira runyararo pamaelections Baba kuti pave nepeace, zviitwe negwara Mwari, zviitwe murinyararo Ishe wangu Mwari makatendeka Baba. Ndanamata Ishe wangu, sandurai chimiro chevana venyu Mwari, mumabasa vanga vachivengeka pavanosvika Mwari, musandure situation dzavo Mwari, vatange kuonekerawo sevanhu Mwari, vatange kutaridzwawo rudo rivaivavenga Ishe wangu wamasimba Mwari makatendeka Baba. Mune chekuita, mune hanya Mwari, takusvika panguva yekunesa kunyange matama pasi, taingokumbira protection yenyu Mwari, taingokumbira ruoko rwenyu Baba. Toga hatigoni Mwari, takavata Baba, toga hatigoni, tinoiswa kune dzimwe nzvimbo dzatisikakwanisi kudzoka tega Mwari Baba. Taingokumbira Mwari kuti mutichengetedze, wakaipa akamirira Jehovah kuti vachingorara chete Mwari, kutanga kutumirwa mweya yakasiyana siyana, mweya yevamwe inotorwa ichienda kwavasingazivi kuti vanga vari kupi, mweya yevamwe inotorwa ichienda kumakuva chaiko chaiko Baba, mweya yevamwe inotorwa vakavarara Jehovah because they cannot fight for themselves my Lord Baba. Ndipo patinokukumbirai Mwari kuti pindirai zvakare Jehovah, nokuti pamunomira imi hapana anomira Jehovah, pamunoprotecta imi hapana chinoswedera padhuze Mwari. Protectai vana venyu Jehovah, protectai mukati meumambo hwavo, mukati meumambo hwenyu Mwari, protectai mukati meumambo hwenyu Jehovah. Vari kutsvaga mabasa varangarirewo mangwanani nanhasi Mwari, vaitei zvakanaka Jehovah. Mabasa vari kutsvaga Mwari muzarurire Mwari, vazarurireiwo zvakare Jehovah, vawane zvavari kutsvaga Ishe wangu wamasimba Mwari munogona. Tinokupai mbiri, tinokunamatai Mwari, tisingakangani zvakare kunamatira even peji redu chairo iro Ishe wamasimba Baba. Let it bring a change to other people's lives my God. Rambai zvakare murimi muri kuritungamirira Baba, tirambe kushandiswa newakaipa Mwari, tirambe zvakare Jehovah division yewakaipa Mwari, tirambe takabatirira pamuri Jehovah. The devil will try to destroy my God, the devil will try to bring hateful people my Lord, but nokuti muri Mwari Jehovah. I pray Jehovah you brought it for a reason Baba, is there for a reason Jehovah, to help other people Jehovah, to expand Jehovah kuenda kure zvatinosuvira nemwoyo wedu zviendeke, zvatinoda kuita Baba zviwange zvichizadziswa. Muri Mwari vakatendeka, muri Mwari vane nyasha, rive peji rinopucha rudo. Patinokukanganisirai pese Mwari tiregererei, nhasi chai tinogona kuveita kukanganisirai mukuziva nekusaziva, tiri vanhu venyama tinokanganisa Mwari. Tiregererei Jehovah wangu wehondo, tiregererei Mwari wangu wamasimba ose makatendeka, tiregererei Ishe wangu wenyasha Mwari munogona. Mwari wangu mutipfuudze mberi Mwari nerudo nekutsiurana mune zvakanaka. Ndakumbira Ishe wamasimba Mwari makatendeka, mbiri yese ipuwe kwamuri mangwanani nanhasi, nezita raJesu ndinonamata nekusingaperi, amen. Muve nousiku hwakanaka guys, muve nousiku hwakanaka. Tobatana zvakare mangwana, mara kuitirai zvakanaka. Anditika guys, mara kuitirai zvakanaka, tobatana zvakare mangwana. Anditika bye bye guys.